for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baridani baba njaba. Anzi makati henyu wazukuru. Kulitani wa majoga nagangana wa muchoka kuna mururi kwa mupita kuna mururi tambala chanchi kuchitika. Anzi kurise uko kukaitano kwa muri kubva uko kuri kubvira moto kwa muri kuenda kwacho kuri kubvira moto chichiri kumboitika mukurarama kwenyu. Ona mkuleta tuje kuti tusvike kuno uko. Nawo kumanga myendo. Sa turike makumbo mzukuru. Unovhara matareni. Ndikakuyangana na adzukuru kana ndalewa nkani nyenje ndikakuyangana nditangati kungwa mterera ndini. Anzi ndisati ndaendera mberi nenhau yenyu matambudziko amafambira asi ndakakutarisai ndiri kuona muri nherera dzakafirwa. Mungayangana kuti pai ari kuponera kuti inkani tisawozangana ngana ndikuona palibe. Kuti ndingatarise baba wamunoti baba kana kuti mukuru amai wamungati tinoudzawo mubereki. Ndaona mubereki pasina yese. Chokwadi ndo nyaya yekuti netsa chokwadi iyoyo. Zvinotendwa. Iwe Robert. Muzukuru Robert. Sekuru. Ngane ndikuyangana pambumba izi. Nawe andikuona pamuridzi. Inango impasa chisoni ngani yachi. Imwe nawe dzimwe nyaya dziri kuitika pavari. Nawe yachiona ndakaikurukura imwe yachona inonzisa tsitsi. Ndakaitaura nawe iyo inonzisa tsitsi iri kuitika pavari vana ivava. Chabwino. Apa ndingayambe kupita pankani yanu. Pari zvinezvi ndada kupinda munhau yenyu wazukuru. Dambudziko ramafambira kuya panapa. Chokwadi. Ndikayangana pana nango dzina rikuchoka pasi pecha panga apa asi dzina iri. Ndikayangana kumambuyo kana mnango mundu atafirisere asi dzina tatsiwa pa mwana. Asi ndikayangana apa tobveya kunimba Tinashe. Shuwa sekuru. Pane zita riri kumhanya riri kuonekwa nasekuru asi zita iri riri kuita kunge vanhu vaviri. Mumwe wachona akafa uyu pari kuratidza kunge ndibaba vakazopa mwana wavo ari kurarama izvezvi. Uyu Tinashe. Ndini zvenya ndine zita rababa iroro ndinaro zveshuwa. Chabwino urutani mpwere. Wakadii hako nhai Tinashe? Tiko takadiwo sema. Mfumo wenyu ndiani mambo chiswiti? Chifu wenyu ndiani ndimambo chiswiti? Ndimambo chiswiti. Aridani kwa Nkurubianga. Hanzi vari seiko mambo chiswiti awo? Vari raiti ya. Chabwino. Zvinotendwa. So uyu ari pakati mbari wako? Uyu ari pakati mukoma wako. Chokwadi shuwa ndo mukoma wedu wawawa. Anopembera? Anonamata? Anamate. Asi kuti nawe yatisa kuti svika panapa nawe mataura kuti ikuru chaiyo saka itotombedza kufamba nawo. Ndo zvamukuona izvi. Ndikuyangana kachiri mukhosi kuti itangati mundu ampembera. Hanzi ndosaka ndataura kuti anonamata here nekuti ndiri kuona kuti ari kuratidza kuti akapinda munzira dzechinamata nezvazvipamuviri pake. Iwe ramusabanja toni? Iwe simudza maoko roko rimwe chete toni? Furidza toni banja rako? Furidza roko rwako. Anditotakudza niye? Anonditakudza ndiani? Ndini ndinotakudza wacho. Ndinotakudza wacho. Okay, chabwino. Asi ndikayangana uye mukamuyangana napashi munongati zinangotembo achakati muntu wabwino azinangotembo achakati answeka nzeru munangozviyangana? Ndo chikuru chaiyo chatonyanya kuita. Zvanzi ndakamutarisa mukomana weitakudzwa uyu mukurarama kwamunoita naye mukugara kwamunoita naye. Anoita kunge munhu anomboita kunge kakupenga dzimwe dzenguva munhu ari raiti kana kungonyarara zvisingadzwisisiki. Ndoyo zvaanotoita. Chokwadi Asi andakuyamba kureva pankani yanu. Asi handinoda kutanga kutaura panhau yenyu iyi. Ndikayangana madhara. Ndakatarisa baba. Ndikayangana adafiriseri kamadhara. Ndakatarisa baba vandiri kutaura nezita
rekuti tinasha baba vakafa vachitarisa sekuru baba vakafa wakasha 2005 kare kare aisho kwatisiya kare. Imwe mukasara na mama. makasara na amai baba vakafa 2005 makasara na amai kaimi takasara na Apa ndikayangana mama mudakara nawo mmoyi makara nawo asi uyo mbuya wa tinasho 2006 ndiadauza mama kuti ngawachoke pamoyi alibe kana kupopotana kana yatani mafara yamukwadziwa zvanzi na sekuru ndiri kutarisa mushure mekunge baba vafa makagara kanguva kashoma ikako ndichitarisa muna 2006 mukomana wamuri kuti ari kurwara wamusiri kunzwisisa anonzi Takudzwa akabudisa mashoko ekuti amai baba zvavafa hazviite here kuti mudzokere mukati memusha wenyu nekuti isisi tiri vana 2006 hapana kutaurika mashoko iwayo naTakudzwa achiudza amai ichokwadi ndodambudziko racho kuti amai akatozowadzinga pamba hanzi aiwa musandimhanyire ndikuudzei zvakanaka dare renyu haana kuwadzinga zvezvekuti akatoti amai ibvai endai havana kumbobva vanetsana Nyamura akabhesa adasiya kabhesa adasiya na mamona wache adasiya magamoto maviri uyo Takudzwa kugurisa kana zvinhu zvakasiyiwa zvavakashanda pamwe chete nababa mombe chaidzo dzakasiyiwa nababa nemotikari 2 dzavakasiya baba ndikuona Takudzwa akazvitengesa zvinhu izvozvo chokwadi sekuru chokwadi chai saka ndonyai kunetse andikuona ngani yacho manje asi mbumboona nhau yachona inozoitika manje ezvo dachitika pesa apa wewe unapururira uri baka makwatire wewe msikana uyu musikana ndakatarisa chitavya uyu iwe yangana kuno hanzi tasa kuno kuyo musikana Rabeka ni hanzi anonzi Rabeka ndiani so vanda iwe akona ngani vandu vakara uyo mama Peter uyo rapasha adzinga mama adendikazihangana apa pada Fiseri mama wacho vadakara pamwe masiku ate 2023 uyo mbadatanga kusunuka msikana kumbafara ndikupa sekuru ari kutsanangura vachiti ndichitarisa zvakaitika 2006 zvokuti amai vakabva mumusha vachibva mumusha vachienda kumusha kwavo amai vakatozomboti raramei kwemakore akati vakazokusiyai muna 2012 kubva ipapo muna 2012 takafamba futi zvakare makore akati wandei pachiitika zvinhu zvisinganzwisisike imwe muchifamba profita ati pamaifamba profita ngani yamatenda maipata ngani yekumuikwa mudabariwa paiwani akarwa chirudzika panguva iyi yamakatanga kusanzwisisa makatanga kufamba kumaprofita kun'anga makatanga kufamba kun'anga maenda kun'anga ikoko makanzwa kuti nhau iri kubva kumusha baberenyongo ari kurudzika kana hama kushokuziva hamuziziva hama dzababa hanzi mirai ndiende nemi mbijani makara magara saka napa mafika pachaka pa 2023 hanzi manje mumakore ari padhuze na 2025 unoyo 2023 wewe Rabeka ndikakozha 2023 ukumbuka jani hanzi kwauriyo Rabeka ndiwandoda kubvunza ndinoda kuti undipindure kuti ndakakubvunza kuti 2023 chii chauri kurangarira unofungei hapana chandikurangarira kojima akunemba patsoko pako ndiani anonzi jimu ari kubuda pamberi pehuso hwako ukama hwako naye ndiani wako akati hanzvadzi yamama wako angasiri hanzvadzi lasibhoni umba mamai hanzvadzi yamai wako ndizvo chaizvo hanzvadzi yamai apa ine
Lazima naikumbuka panarewa vitrejika. Naikumbuka penangu utakumbuka ine kuna kwandamupita na tia. Hanzi nini pandavunza kuti 2023 unofunge ini 2023 chicha urangarira muna 2023 sekuru aifunga kuti uchataura kuti ndine kwandakambofamba na sekuru Jimu ndosaka ndataura zita rekuti Jimu unofunge 2023 Munopita profita? Amuna kaenda kumaprofita na sekuru Jimu. Ndakaenda nawo asakale ndakatongonawo zvinhu zvisina. Ona ana yake ngoro wacha ana yako iri kurova ngaisaro iri kurove. Taura ka chiri. Uona imwara bashi. Hanzi ndoda kuti mutirese zvakanaka imimi vakomana. Pa 2023 hapa huyu atapita kwa sekuru wanu. Huyu alipokuzana kuti afuna kupita aona kuti ine ndapururuka ndipo kana kukwatiliwa. Huyo vapita kwa sekuru kuti ine mama andadenyi ndafaira. Pinango kuna mapepo na nyachani. Kuna tifambe kutoka mudzi wangu kupambiwa. Zvanzi ndoda kuti munzwisise mimi handadzi dzacho. Pandataura nawo ya 2023 ndakuchiudza mimi handadzi dzacho kuti 2023 chii chakaitika. Musikana pane pfungwa dzakapinda maari kuti inini ndani nguva vamwe vangu vakarorwa vane vana ndangokura handina anondida ndakangoda nemunhu nguva diki handichadiwe akaenda kuna sekuru venyu Jimu muna 2023 imomo aenda kwa sekuru Jimu akanovati sekuru ndauyawo panapa asi nhauya ndafambira panapa iri kundinetsa handisi kunzwisisa zviri kuitika pakati pekurarama kwedu kubva mukufa kwakaita amai inini chaiye imba ndakangodana nemunhu ndiri kubva ndarambana naye vakawirirana na sekuru Jimu wakaenda kumuprofita vane kumuprofita kwavakaenda hanzi hamuna kumuprofita kwamakaenda here na sekuru Jimu? Andina. Hamuna? Taura bege chi. Aitwa maenda ndiani? Anonzi maenda ndiani? Taura ika mukuchi. Panankanika? Ndosaka ndataura kuti nhau iriko panapa yafambirwa yakasiyana neimwe isina kufambirwa iri secret asi inoshungurudza. Uyu anapita nakufuna kutandiziwa? Uyu akaenda nekuda kwekuti aida kubatsirwa kuti ndamusikana akura asinawo mwana asina munhu ari kumupromisawo zvekuti ndoda kuti tozogara tese. Ndobva afunga zano rekuti rega ndiende since baba vakafa mai vakafa rega ndichienda kwasekuru wangu Jimu inova lasiboni yemusha makabereka wamai. Akanotaura mashoko iyoyo nasekuru wake Jimu yokuti vaende kumaprofita kwavakaenda ndokwamaenda. Asi zvakaitika uyo Jimu yeprofita akanaprofita wake ndeyambomutaniza Jimu uyu ndiye akatoudza muzukuru wake kuti aiwa usaneseka nemuzukuru ndine muprofita wangu anonzi Maenda anozondibatsira paanondibatsira zvinhu zvangu zvinofamba zvakanaka. Uyu paakapita ona ngarina yitika murikuona uyu paakaenda chakaitika muprofita yakuona anoona manje muprofita anoshanda basa zvakasimba. nkani adapata ndiyo nkani zvidhadhe kuti nkani kusokonezani imwepo nkani ya mama wanu adafana chigumbo. Hanzi nyaya yakatotaurwa nemuprofita kwaari iyoyo inyaya yechokwadi kuti nhau yamai venyu kufa kwavo vakafa nechigumbu chemashoko ekubuditswa pamba ende amai pavakafa vanga nechigumbu ichocho. Iyo Rabeka nhau iyi kutaura nasekuru muprofita havana kukutaurira here kuti amai vakafa nechigumbu? Akazvitaura asi takaononge usandimhanyire ndangovhunza kuti muprofita akataura mashoko andataura here. Uyo mchinjikwa unarapa ndokakwana nawo chimpasa? Uyo mchinjikwa uri muhuro memukomana usiro wakatoya nawo chibva kumuprofita kwazomupa? Ndini mwacho ndakatenda kumwaya muimba yanorara. Ukona nkani ndachitika uyo audzwa naprofita nhau yakaitika uyo audzwa nemaprofita nkani vadapara vanhu vadaikata vapara ngozi nhau zvavakaita vanhu ava zvakaita kunge vadenhambori. uyu padatamangisa mama wake uyu kuti endai uyu takudzwa paakati kuna amai kuti hamugone kudzokera kumusha kwehama dzenyu here risati remera since baba vangu vafa. Zvino izvozvo amai vakaenda nebundu pamoyo
Uyo akabva pinda munyumba maigona pai na mama ndo akatamba kugara uyu. Takudzwa muimba bedroom yaigara mai vake nababa vake ndiyo inowa zvakare yakaisa mubhedha wake achitanga kugara imomo iye Takudzwa. Uri kugara mama? Takudzwa vanogara muimba yairara mai nababa. Ndo manotogara nezvezvi. Hazvina basa zvanditoita nawo namai isusu. Ndo zvanotongoita izvozvo. Ninkomo. Ndo zvanotoita izvozvo. Right, mbona kani? Uyu akara mene munyumba yemene iya. Mukona nawo yakazoitika uyu agara muimba iya. Mama dzuru mutima adafa pomwana chigumba chidziwa kuti munyumba manga mandaigona na mamuna payana uyu kumapinda makita zvinchita. Amai pavakanzi endai kumusha havana kuda kuratidza kuti vabatikana. Asi vakaenda vakabatikana kudaro kuti zvinhu zvandasiya zvandakashanda neNgirini nemurume wangu asi mashoko andaudzwa nemwana regai ndiende vasare nazvo. Kana mubhedha ndowaipa. Asi vagara munguva iyi vagara vaenda kumusha kwavo vakazorwadziwa futi zvakanyanya kuti asi mwana akandidzingira kuti iye asare achigara imomo nemukadzi wake. Rebeka mira yasekuru vasekuru vakaitano. Rebeka dzikamisa hana sekuru vakubvunza yavo ya 2023 makore maviri ari mumashure ukata uchaziya handiti asi dzatakudzwa ndodzaona kuendera kumberi mira arega ripita kwaari iye. Hanzi okay ndiona ane shungu dzokutaura rega ndichitanga kutaura naye. Iwe uona uyo aitwa Jimu. Ukona munhu wandikutaura sekuru wake anonzi Jimu. Profita wewe mwaenda uyo aiwa chadidi aiona. Muprofita anonzi Maenda kuona aiona zvakanaka ende akataura dare rake mwana uyu zvakanaka. Ngani iye kuti mama wenu afuna kuti alipiwe. Nhau yekuti amai venyu matambudziko ari kuitika mukati mukurarama kwenyu inhau yekuti amai vakuda kurikwa vakafa vaine bundu. Iwe uri kuzana profita kuti wewe kuti mpepo ipere bedangu ungakwatiriwe gona na sekuru wako. Iwewo hauna kuudzwa naMaenda here iwewo kuti dambudziko rako rauinaro ingozi asi ngozi yacho kuti ipere unofanira kurara nehanzvadzi yamai vako anonzi Jimu. Hazvina kuitika izvozvo. Naisisi. Imwe kona arabaji. Murikona wakomana Uyu aragona wakatatu. Uyu hanzvadzi yenyu akarara nasekuru yenyu ka3. Chichanga chitika apa mukanzeni ndani. Mirai sekuru achadzoka futi tinashi sekuru achayakwa futi akachifamba wega singatombundudzi ngadairika. tinashi natakudzwa mirai sekuru vaende nedare rake iwe takudzwa une yako bonga usingadai tinasho ne yako vatirega tidzokere kuna ari bheka ari kuenda pamberi. Ukaona apa mukataura nichitanga ti ngomoga apa kuona kani uyu paragona wakatatu adatopasa patu uyu mwana uyu ngwajimu. Hani pakitaura kuti ka3 akarara nasekuru wenyu ka3 Nemisisi akatosvika pakuita mwana wakabata uyu mwana uyu ndwasekuru. Nemisisi chaicha chichona chemwe mwana kuti akatouya pane mumwe wataitoziva akaitofambira achiuya pamba zvichochiti aya paribe nawo wacha hanzi zvese izvo ndikuzviona kuti kune wamakaitoiwa chokwadi kati tinemukwasha kati uyu adaudzwa kuti wewe kuti ngozi ipere gona nanzvadzi yamai wako. Uyu akatonyengerwa kuti ngozi ipere rara nehanzvadzi yamai vako nekuti amai vako vakafa zvabuda pachena izvo Chokwadi. sisi akasakangochita sei kwengoti taitokufamba titisisi mumadambudziko kubva kwababa kwavo saizvo mandedzera unokuzvo mandedzera kuti anzvizani tikuda kuenda kuona amai baba kune amai baba wedu here kunokwendiriwewo iwe nyamara zvabuda pachena Nyarara une yako ichauya. hanzi wakutaka kutopenga kudhara takudzwa saka sekuru Nasiya zviro zvichaonewa vakukuru. saka imapamura muchiita nasekuru shuwa naisisi dambudziko racho imboonitei kuti ifamba tichiti ndidzinza rekwedu wani ai nawe dzinzara kwani hanzi kwamaifamba pachena tatoziva kwenyu asi hazvisi kubva kudzinza kwenyu zvakatangira kuna amai. Inini sekuru akandiudza kuti uona iwe wakura sei ndinoda zvoona kuti ndakura. Ande apana chamukutaura kuenda kwatakaita ndopatakazoziva kuti
Zoti kwa sekuru chakula choko. Tinashe. Ndo mama ita sei. Hanzi ndo maita sei pamakaenda kwa sekuru. Unokurudzirwa kuti ndakura wakaita sei kuna sekuru. Ndopa akanditi kana uchida kutongorera tangwarara neni. Zvinenyadzisa mukutaure iko ipa. Anda sekuru hayana mwana wangu yawo ndikuipa kamuzukuru. Akuipa kuzukuru chimbo ya sekuru. Timita sei naini. Sekuru tibatsire. Hanzi ora tichiterera kumbatsire. Kugonewa kuzukuru udazororewa. Pawakarara na sekuru wako katatu zvichinzi kuti ndokuti ngozi ipere wazororwa. Kana anondibvunzire chaiye hapana. Kwanza dzidapora. Hanzvadzi yakabva yapora here. Hapana kana chakachionza. Kwanga polisi mkomo wangu. Zvakaoma sho. Robert. Uone panyanya. Ifuna kupita kutsogoro kwaye kutsogoro. Ifuna profita adapata dale aweti kupita naye. Tione panyanya hii. Enyaya iri kudade ngoza kwa mai kunoripiwa. As aba nzenga kuti uyaraliwe. Uyu Jim angabe chiwaka muzukuru. Jim ndakaza profita kuti wechi ngoti ndiraliwe. Hanzi na Robert zvana sekuru Robert ndoda kuti nawe ndisanyanya kufamba nayo zvakanyanya. Ndoda kuti Jim na Maenda vauye panapa kwese. Nekuti Jim ndiye akatofurira Maenda kuti udza muzukuru wangu mashoko akati nekuti nekuda kuti aitogara achitochiva muzukuru wake. Saka ndoda kuti nditaure zvakaitika zvese varidzi venyaya varipo. Profita yebvunze denga. Kwai nanobwera. Hanzi kwandiri nanobvuma. Nonge tashure. Unozviziva sei kuti abvume? Sasa handei. Rebecca. Unoziva sei kuti abvume muprofita? Dainaka. Mapezi. Zvinonyadzisa mfunge. Ndase kuti wakajaka pa mwana dzao. Hanzi sekuru wakachivawo ka. Wakati migunde. Ingari funa kuyimira pa. Nawo sematauriro andaita ndoda kuti ndimboimira mbijani. Ndiite zvokuti vanhu ivavo vanoshedzwa vauye. Mumwe nemumwe achimirira nyaya yake. Sati mana kule kana tokumbira nyini kana tokumbira kuti tomboita zvepagirazi zvinenge tozvionawo. Womfuna sipejo? Toonawo kuti chii chikuitika chaizvo musanangudza ndizvo chaizvo tokumbirawo izvozvo kuti sevatibatsira toonawo kuti adziriwe kuipa. Hanzi hazvinoita. Sipejo ndoita zasipejo pomwe. Zvegirazi ndinotoitisa ndinoonesa vanhu girazi kuti. Funa kukonzera muyangane pasipejo chirimo. Ndichakugadzira izva ndinogadzira kuti mutange kuona mega pagirazi. Gonasi ndopane shungu dzangu ndinotoingoita zvakaita. Pashungu dzako Tinashe. Uda kuona zvakaita vana sekuru futi. Inde Ndinapindire sekuru. Uda kuona zvataura vana sekuru pagirazi. Zvikuitika Pindira mubvunzo wangu. Uda kuona zvataura vana sekuru zvaJim naRebecca namaenda. Tuda kuona dambudziko kubva kuna Urikuzvenga mubvunzo wangu. Sekuru vatsanangura vakupai chiprofita chidambudziko rimwe rikusangana mukati memhuri. Ukazokumbira kuti uda kuona pagirazi ndikuti uri kuda kuona here Rebecca naJim. ndafuna kuona. Hanzi Ndino zvakuda kuona zvaRebecca. Alright. Nezvako iwe Tinashe. Adakuona nezvako iwe bonga. Hanzi ada kuona nezvako Takuti. Asikupenga. Atakudzwa handiti utorwara here Saka vanhu vanokupenga ina ndipenga ina. Vanhu vanokupenga. Anopenga nini? Masitupid kaiwa. mukoma wangu ipapa kuti mutoto yakunouka kutoita kutotsveta nototaimira papa kana usiku chaichayo batara anovhomoka kana kumba kwacho zvaanoitaka ichocho tototaimira kutoti anhasi vomwangari nani rotatambura takudza mastupid ndiani nani. Apa Rebecca kana Tinashe. Wataura nini kuti anzinopenga. Ukagara uchitoitira jini kumba chaiyo kana ukachaira anzinopenga. kuchana chonzi chese
Pumwe muna chaka apa ipapa unzoti isintu kupenda muna adamudzura ndopfuta karikonzeresa anditandika kabvere basa ramefano kutumira anogona kutopupa chibatiza moto chinonga tugubha chipisi ini kana kubasa cheko kahandi kana basa racho kutogona ngoshanda azipiwa mari kana kuroora cheko iwewe sudaro iwe simudza ngokutina iwe manja wako asuita zvaorero andinoita unochera goridhe ndizvo sekuru ndizvo chaizvo sekuru izvo ndakatori kujumbo kusoka takashanda makuru chedza kutsvaga mari aisika kubatika sigomba iroro tinenge tichishanda saka ndakudzai mondodzai handi kuna sekuru nokuda pachena izvi anzi aona kunyepa nekuti asi kuti ziserawa sekuti chatokumbirawo kuti mutibatsire papa kana kutofamba kwacho kana kutogara kwacho anotaura zvisikana kutomboenderana zvati kuita anogona ipapa kubva tavaingononga tugubha chaenda sekubhino achingononga tugubha chaendaanajinika mpengo wakanzi ufana kugara une tsafo yaweni saka yafa sekuru anogona kutoita wiki asina kana kuja mandimuona kuti ateta kupera daiso akuona nawo mtupi yake tasarokora zari munhu mukuru tasarokora angatoni pesa apa angatoni miri tisitotete dzinzariro tiwanhu wajaito gagazakucha hasinatotya hadye komupa sadza anogona kungolirasa aje sori pandakatogara kubasa basa kubudawo mari gaisudambudziko racho ndiro rimwe chete rimoramba richinetsa irori chao abasofana ndadu muchapiwa mshonga bali chakagadzira mshonga iyo ndo kutogadzira munanga ndonanga menyona bado wakagadzira mshonga ukuthi vaende kunotaura na sekuru wao ni mprofita bwana saka vazukuru zvanzi muchaenda panze maenda panze munopiwa mushonga kuti mukwanise kushedza vanhu vanoramba muprofita nasekuru wenjimu wamuye nawo sekuru asiri wakaenda nawo vakaisa muprofita wavo iwe vanodadane kunanga yangu handiti sekuru vakatokupa advice yekuenda muprofita ndiyo saka havarambi kufamba nungovaudza kuti ndaonawo n'anga inogona kutibatsirawo ukwanisa kuuya nawo tikuwada pano sisi kwete tumudaire panapo muchisvika kuwo kumozotanzi zvakati tikutowada pano muzotaure nyaya dzenyu pano ataure nyaya dzavo pano nokuti nini angachidinzvenga apo ada kuti nyaya dzenyu izvezvi so sekuru wacho akangotipi zvinobatsira kuti akwanise kuita sei kuuya ngauye pano sekuru anabasa ndada kuroora muzukuru andoroora zvinonyadzisa izvo unotoona asi mwana wanzodzi yacho zvinonyadzisa anongobvisa mumbesheka ukapa ndetese tikutotenga sekuru futi akupera ndiani sekuru wacho anotopenga futi andionera anopenga bozei ivantaure nini ndinopenga ojiva kupengawo dzite bowa penga chabuni zvakanaka vazukuru moenda panze muchanopiwa mushonga Newsbeat TV.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.